panguva inoi in early 2030 Lieutenant Chikraskananda oro President early 2030 waya achiexposa the rift awari irimo mumabarracks nawo yekutsakatika kwemagenerals zvinoonekwa kunzi zvinhu zviri kuitika zvisiri clearly justified, zvinhu zviri kuonekwa kunzi zvinongoitika pama unforeseen circumstances. Tisandapinda mumashoko anodanyurwa panguva inoi vachizama kuprotecta the integrity of the ZDF vachiti no to assassinations. Don't subscribe or like on the bell icon. Toona kuti Chikraskananda anoposta the picture here the recent general who was laid to rest on the National Heroes Acre. Panguva inoi kudanyura achiti the bond within the military is built on brotherhood. When generals are targeted and assassinated, that bond is shattered. And he cannot expect the ZDF to stand as his personal guard, while the ghosts of fallen colleagues demand justice, not to assassinations, not ED 2030. Thomas Kamdanyo kwa panguva na Chikraskananda achiti aiwa panguva inoi pane questions aiwa tiri kuona kuti akawandisa ari kumagenerals awa ari kutoda mhinduro vatoda maanswers kuti why is it these generals they are just falling brigadier by brigadier. Chionekwa kunzi each and every year, each and every month kwekuchongoonekwa another general achitsakatika. Chitiko chekuti panguva inoi they are worried kuti what is taking place, and now they are fearing even speaking out their position just genuinely kungotaura kuti they are in support of the constitutional amendments or not. They are now fearing just because they fear assassinations. Madevelopments ari kuda panguva inoi ezvinhu zvaunokuwa kunzi kubva 2017 kwaonekwa kunzi each and every year magenerals aitsakatika. Pina kuma section medu dzafura muri kudi pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.